kusangana kwatiri kuita muri yeZimbabwe apo isu veDreamers Media tichiendera mberi tichikupai nhau dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Dzimwe dzacho nhau dzinonakidza, dzimwe dzinoti kusuwisa. Iye zvinezvi nhau yatiinayo inhau inokatyamadza, inoshamisa. Takati tichifamba muguta reHarare kunonzi kuWhite Cliff, takasangana nematatya. I'm talking of frogs. More than 1 million of them achikrosa road. Ese aibva diri mabvazuva achienda kumawirira. Ndichitaura kudai munoti aiwa akuwanza kuda kutivhundutsira kutityisa kana kutifadza. Asi chokwadi ndechekuti tinaro vhidhiyo racho iro ratakukuratidzai kuti muzvionere mega. Asi isusu sevatori venhau pane zvimwe zvinokutishamisa kuti zvinhu zvangoitika here izvi kana kuti pane chikonzero chinogona kunge chaita kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Tataura nevafundisi, tataura nevedzisvondo kuti tinzwewo zvakare kuti vanofungei nechiitiko ichochi. Tikagotaurawo zvakare nana sekuru nana mbuya vechivanhu kuti vatiudze kuti zvinorevei izvozvi. Harisi shura here kuti ndiyo korona? Chii chikonzero? Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinovimba muchafarira chirongwa chesvondo rino. Chainyanya kutyisa panhau yematatya aya uwandu hwawo. Isusu patakasvika takatora maminitsi anodarika 30 tichita basa redu ipapo, asi hazvina kushanduka sezvo mafambiro aaingoita ndiwo aakaramba achiita kusvikira tazobva. Izvo zvakatipa mubvunzo wokuti angave mangani matatya adarika. Shiri dzinodya matatya dzakadyawo dzikaneta, dzikanwa mvura. Takaedzawo zvakare kuenda pakadhamu kari padyo kuti tione kuti ndipo here pari kubva matatya aya, asi takaona pasiri ipo. Takaedza zvakare kutarisa nzvimbo yakatenderedza kuti tione kuti matatya aya aifamba sei. Tikagoonawo zvakare huswa hwakaita kuremerwa. Pada ndipo pakange paine mazai acho paakakurira hatizivi, asi tikaona kuti huswa hwangu hwakasviba kuti ndo huchitoita kudonha. Izvo zvakatipa mubvunzo kuti ndizvo here zvaanogara achiita makore ese, kana zviri izvo kwatiri chakava chinhu chitsva. Mutiregerere ipapo. Asi kazhinji panoitika zvinhu zvakadai panenge paine zvikonzero zvinoitisa kuti zvinhu zvinge zvichifamba saizvozvo. Naizvozvo takazotaurawo nevagari vemuHarare tichinzwa kuti vanofunge chii pamusoro pematatya aya. Achiitiko ichi chatishamisa ikozvo tapedza about 10 hour takamira mulaini tichida kuti tidarike road, matatya achidarika nzira kubva kudivi nekudivi. Tikushamisika nechiitiko ichi. Ingave korona here, ingave chiitiko chekubata-bata kwevakuru here, hatichazivi. Takungozvizira kuna Mwari, zvatotenda takutongodarika. Mwari anoita zvishamiso. This is a miracle. Because ndichitarisa ari muma-thousands kubva kurodhuku, handisati ndambozviona. It's just a miracle. Mwari anogona kungochinja our situation. Saka izvozvo I have got a hope kuti God can do anything. Mungatarisa pane dhamu pasaidi, but matatya handisi kukwanisa kana kumakaunda, anogona kutosvika kana kuma-millions. Handisati ndatombozviona since ndichikura. Apa zvidiki zvivana zvachona zvotoratidza kuti zvakawandisa, zveruncountable. Saka zvinongoratidza zvega kuti Mwari ndiye muridzi wazvese. Isi tinogona kutaura matauriro edu, asi Mwari ane matauriro ake. Saka no matter whatever zvatiri kusangana nazvo zvezuva, Mwari anogona kutongotipa mvura. Sekuwanza kwaari kuisa matatya kudai, mvura inogona kuuyawo yakangowanda zvokuti tinogona kutokohwa. Saka I've got hope kuti zvine zvazviri kureva spiritually, nokuti even mubhaibheri munotaurwa panguva yaElisha akanamata kuti kwazvanzi mvura ngaimire kwemakore 3 munzvimbo iyoyo, ikamira. Saka ichi chitori it's just a miracle kuti zvinhu izvi hatisi kuziva kuti zviri kurevei. Kushamisa. It shows God's power. Vanomaitira vanoita zvinhu.
sekufunga kwako kana munhoroondo dzemunana bhaibheri unombonzwa here about macreatures akadai so ariko tikaverenga kuna Exodus tinoona zvichiitika kuEgypt. asi hanzi munguva yazvo chii chazvaireva? Yanga iri sort of a punishment to King Pharaoh kuti arelease maIsraelites. takazotaurawo zvakare nevedzisvondo. neniwo chakave chishamiso kuona matatya mazhinji akadaro. Ndakashaya kuti abvawo kupi zveshuwa nezviri kuitika mukati menyika. ndashaya kuti ndo corona virus iri yacho iri kunzi iriko, saka ndakashaya kuti zviri kumbofamba sei. Saka takatombomirawo nguva refu tichionawo matatya achipfuura. Saka zvakandikatyamadza kuti zviri kumbozama kuti zvidii pamwe nyika yakuguma here kana kuti chii chakuitika hatichazivawo. Saka tiri kutombozamawo titsvagewo kuti chii chiri kuitika. Kana vanhu venharaundawo vanogarawo imomo vakatoshamisikawo nezvimiro zvaiitika izvozvo. Saka zvinhu zvakatotora kunetsa. Saka ndo zvimiro zvatakaona asi zviri kutotikachamadza kunyange nazvino. Saka zvakatotionera kuti chii chiri kumboitika. Saka ndo nhau yatakaona. Chishamiso chikuru chaizvo nenguva yacho takatarisana nayo iyi yekuti isusu Zimbabwe going to celebrate 40 years the independence. Saka ti vanhu vanombotipinde mumakereke umu chichimbonzwawo shoko raMwari. Zvinhu tikutoona it's a revelation. Zvimwe zvezvinhu zviri kutoitika zvakataurwa mubhaibheri. Tinoona vana veIjipita vachinge vakuda kubuda muIjipita vachitungamirirwa paya naMwari. Kune zvakawanda zvakaitika kuti vazosvika kuKenani. Panguva yaFaro matatya aya akawanika. Makanatsoverenga nhoroondo yacho yakanaka zvakanaka chaizvo zvakadzama-dzama. Munoona kudaro zvekuti this multitude yematatya asati amboiona. Takagara munzvimbo dzakawandisa dzatinotoziva. Vamwe vari kumaruzevha, vamwe vanotogara muma-areas anenge atone madams chichichichi pane pakangodaiso mvura. But I was amazed kuona that multitude yematatya iyoyo. Saka tikuona kunge zvitori zviratidzo zvekuita se chiratidzo chatoitika icha. That multitude yematatya yakawandisa. Saka zvimwe zvekuti isusu kuno White Cliff tirikuona kuti Mwari anenge ari kutaurawo nenzira dzake. Nekuti taingoziva chete kuti zvakaitika pavana veIjipita vachibuda muIjipiti. Kunzwa kuti kune matatya akazouya, maflies akazodai but kunoko kuWhite Cliff tasanganawo neizvozvi zvematatya izvi. Saka we believe kuti Mwari ari kutaura nesu the other side. The issues of frogs ematatya physically and spiritually ane meanings akawanda akasiyana-siyana. If you look at physically, vanhu akawanda vakaona matatya vanokasika kureacta and they will pass judgment vachifunga kuti it is actually an evil act or they are being used by the devil himself or chine uroi mukati. But on this aspect yekuti munoona matatya achipfuura nenzira for about 30 minutes or more than that, spiritual meaning yacho, if tikuda kunatsoidisena, we can actually go back a little bit in the Bible. And when you look in the Bible, you see in the time of the man of God Moses, when God was trying to prove a point to the king that was there, the king Pharaoh that was there, there was an aspect yakaitika kuti Moses was used by God to midzira matatya all over Egypt. It was a sign of the power of God, but in a punishment mukati. So you see, according to the Bible, on this aspect in Genesis, you see kuti it was a sign of punishment, mwarachiradza simba rake, but also it was also a plague. It also represents a plague that was there in Israel, in Egypt. But you see, according to the context iripo now, like I've said, kuti kana achikrosa tinotarisa kuti ndiana amaono
anga anani, zvaitikira kupi, yanga iri nguva yakaita sei pazvaitikira. So when you look at that, zvinotipa a clear meaning towards the meaning of mafrogs achijamba achienda jamba. And we all know that mafrogs afambe maskati anofamba manheru. So when you see them achifamba maskati pachena without fear, something is happening in the spirit. Now on this aspect now, it's not only talking about individuals, it's talking about even country-wise, national. It's a national level concerning this. So you see, when we talk about national level, we are talking about even the government, even the economy of this country, even the relationship that we have with God in this country. So all these, when you see these creatures actually manifest pachena, which means something somewhere, somehow, spiritually and physically, has gone wrong. So when you look at that, it's actually God trying to speak to humanity. Some people will say, matachka rungu pfurawa zvina any meaning. Nothing chinoitika panyika chisina any meaning. So it's a spiritual thing that is happening now, that God really want to shift our country to another level. But at the same time, there are some things that need to be exposed. For example, corruption, all these things, stealing, all these evil deeds that are happening even behind the scenes. God is trying to expose them. So when you see them actually manifest, which means actually the anger of God is being revealed to some people. And we really need to know what is really happening now. Who is in charge? What is happening now? So when we get to that level of understanding, you see that there are so many things that have gone wrong right now that you need to know. But for you to witness the acts, also it really means something to you and your entire crew. Which means amongst you, I don't know, maybe something went wrong somewhere, somehow. It's revealing some things or some dark secrets somewhere, somehow. And God really want to make these works, these deeds known to you, to your crew, so that they will know that maybe we have been failing this, we have been failing that, we have been failing this. So these are creatures asingaonekwe maskati. Sabahona zvaku exposed kwa maskati, which means something God want to correct, especially in this country, especially in our lives. So this is the actual meaning of what is really happening. But also it really means that God is revealing his anger towards some people, some individuals. They are doing something wrong somewhere, somehow. So we need to pray. I think prayer is the answer. We need to pray so that God will have mercy on us. Because when these things, because you get to see, when you go biblically, you see it was all over Egypt. It was everywhere. Blankets. There was no peace in Israel. So if you see such creatures everywhere, which means one, our personal peace, then national, even national peace in our country, it will be stolen away. Which means we need to really see ourselves. What is happening now into our lives? What is happening now into our economy? We really need to look into that. When we look into that, God will answer us through these servants or through the word of God. So when you see creatures, it is not something that is easy to say that it was angangorima creatures, angachingofamba or no, it's not like that. There is a serious issue that is happening now. So if you even go everywhere, you can't hear such thing. It's only certain area at a particular time with particular people, which in God, when he wants to speak his message to people, he uses people. So for you to witness this, which means God has been using you so that you will be able to interpret it to the world. This is what God is saying, or this is what I saw, so that people who have the Spirit of God, or people who are able to interpret, they will be able to interpret whatever is happening. So it's either we are blessed or there was a message
God wanted us to. Exactly. It's either there is a blessing that is coming, it's either there is an anger of God that is about to be revealed to people, or something hidden is about to be exposed. Because like I said, kuti matachka anofamba manero. Most of the time patrons matachka achichema tinomanzwa manero mostly. During the day, ananga wanda matombo, masilab and all these things. But when you see them in the afternoon, which means somebody is about to be exposed. Somewhere, somehow, somebody is about to be exposed. So actually, it can only be God who does such a thing. It can only be God who can do such a thing. So, maybe God can use any creature because they are creators. Ndacharuwanka pane mvura chirangarira ipapo kuti sei razeta mudungwe raberekerwa papi paringafambe mudungwe kufamba kudaruka nzira ichibva kumabuda zuva pasina mvura. Asi dzimwe nguva pamwe dai takateera taigona kuona paaibva matatya kana kuti paiyeyenda asi hazvina kugoneka. Munhu wetongotya because dacha rinotyisa kuti ruwana kana kwaona mairi matatu yachingofamba pasina mvura zvinokutyisa. Sei ndokuti chinhu chisikwa chemvura sezvinoita kamba iwanike pese pese inowanika pane mvura. Asi sekufunga kwenyu zvinogona kurevei kwakufungidzira kwemunhu wenyama kufungidzira munhu wenyama but ndisina kutonga ndazvirakarira ndingazviwane but pari nguva ino yandipantonga panosvirevo chiri kuitika chida kuwanikwa nevanogona kuzviongorora kuti sei dacha iroro razowanikwa pakadaro nemaonekero ari kuita kuonekwa nevanhu. Zvoda kuwana vanogona kuongorora kuti zviwanikwe kuti sei dacha ringabude kubva pano kunosvika kana parodha kana kubva pano kusvika pamura yari matatu mana ayafambi yakadaro yabva pai yakaberekerwa papi. Nekuti isusu patakaona pachoka anga akazara muhuswa. Uswa wangu wakatita black nematatya musatambe muchidaro hazviwanike kana mukabvunza papi nepapi hazviwanike hameno kuva kurundwa ngazi asi ndinototenda hangu kuti Mwari akakuitirai zvakanaka kuti muone zvinhu zvakadaro because hazvioneki. Handitika ndinototenda kuti Mwari nevadzimu akaita kuti muone izvozvo zvozowanikwa kuti zvikabvunzwa sei kana kuti vanhu vangani vakaona zvinhu izvozvo vanotofanira kuvaini vanozvibvunza pavanozvibvunza kuti vapirosa kuti sei makona uswa kusvipa nedacha mega imimi kana kuzvitumu zvirangarire munosvika amuwane here pfungwa dzokuda kurangarira kuti sei harisi hwiza ngaende kunobata pauswa dacha hwiza ndo rinoenda kunobata pauswa richifamba richienda chinoparara kwelinoenda akuna dacha. Ndatanokosha. Asi zvichira kuti pane zvinogona kunge zvichaitika kunyika zvatisikuziva kuti ndo zvichazoitika mberi kana kuti siri nhasi zvichazoitika mazuva achauya anoreva kuti dacha ringaite kudaro zvichazowanikwa norimwe zuva musingafungiri vai vanonge akaona kuti ndo zvezvo tikamboona musi wakati asina sichiona zvakutoitika vakuchida kutanga kuona manje kuti vakutanga kuchizwa kuti kode takangoyeuka ipo paye takatanga kuti tizive kuti kosei dacha rawanika rakadari munharaunda. Muri Zimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media apo tichiendera mberi tichikupai zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Munguva pfupi iri kutevera tinoda kukupai nyaya yenhoroondo yechokwadi chakaitika panhau yedhiziri paChinhoi. Musakanganwe kusubscribe nekuti mukasasubscribe munopedzisira makujambwa nezvimwe zvinhu.